Panguva ine konkonzi the attack yakaitwa naBoom Shogeza with the military a week ago, patona kuti pakaita his address Boom Shogeza achiexposa zviri kuitwa kudefense nezviri kuitwa aiwa kumauto. Panapa zvinoonekwa kunzi zvosheka aiwa nyika yeZimbabwe. Sadapinda mashoko onekwa kunzi panapa Boom Shogeza akaita mistake nekuataka the military. Kunyange zvazvo vamwe vanhu vari vachikomenda vachiti zvinhu zvataurwa naBoom Shogeza ndochokwadi. Notibva subscribe or like on the bell icon. Kozo yakabata nawo yakati breaking news. The attack on the Zimbabwe Defense Forces by Comrade Blessed Boom Shogeza was a grave mistake. In Zimbabwean politics, never attack the military. Geza's baseless claims about the military's integrity are concerning. What is being this unexpected assault? Ndomasvika mudatoko panapa nekozo toona kuti vanhu vanenge vachireply comment section, vanhu vakasiyana-siyana nevamwe vakamboshanda kumauto vachiti does the military not having its spokesperson to give a statement on that, either to agree or refute those accusations. Vamenda vachiti he is saying the truth and nothing else. I was in the military and all what he said is the truth. Vamenda vachiti stop misleading the people. Iwe manopinda kutaura mashoko asingati titaure panapa anova kutukana mashoko ari kutaurwa panapa. Tiri kuona some of the comments panguva ine anoratidza kuti zviri kuitika kumilitary ava zvakaexposwa naGeza ana mashoko echokwadi, ende kunyarara kuri kuita vakomana vanova vatauriri aiwa vekudefense ikoko kana vekumauto raina vachinokunzi vakanyarara. Zvaredza maspeculations ekunzi aiwa imimi why is it we are quiet. Boom Shogeza akuaccusei kuti muri kuita zvakati, so hakuna here maspokesperson ekuti anouya achiti aiwa mautterances yakaitwa naGeza ndeemanyepo nyika yoziva kana kuti ndeyechokwadi kuona kwanzi action ikaitwa ipapo ndeipi. Macho kwatiri kuona kuti even someone ari kuti akamboshandawo iko kumauto ari kuti zvatowana Boom Shogeza takatozviona ndozviriko ndozviri kuitika. Tiudze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Mune comment section menu za mafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.